Hello guys, pane kanyaya kari panapa. Kanyaya kakamira kakadai. Une munhu wako ari kudanana naye, ungava uri mu relationship kana kuti uri mu marriage. Munhu wako urinyatsozva kuti handisi ndega ndakatanga kudanana naye. Ane vanhu vakadanana nawo kumashure. But ndiri kuti iwe chirega kudii kuzvitsvaka izvozvo zvokuda kuvhundunyura zvinhu zvakafutsirika kare. Wanyatsokuonesesa kuti zvakazofamba sei, zvakazodii, siyana nazvo. Fokasa nelife yako nemunhu wako kuti toronga ti success muupenyu, tibudirire muupenyu nemunhu wake wari kudanana naye. Because the moment yauchada kuvhundunyura zvese zvakaitika kumashure, ucharohwa nehana, uchaparadza relationship yako, kana kuti uchazviparadzira marriage yako, uchada kuzvisungira ndizvo zvisina basa. Nenyaya yekuti hanzi ukakura mugomo uchida makudo unomawana. Saka iwe pane kuti utevedze zvinhu zvakaitika kumashure, siyana nazvo, zvikanganwe izvozvo, uite life yako nemunhu wako, motoita zvelife mberi uko, makatarisa mberi kwete kufamba muchidzoka kumashure. Because munhu wako pane vanhu vakadanana nawo kumashure, iwe wanga usati wavapo. Kana kuti anga asati akuziva, iwe hausati wamuziva. Pawakamuziva, wakamufarira, ukamuda, ukamunyenga, mukadanana, ndobva wanyatsoona kwauri kuti uyu munhu anokodzera nemi. Saka chirega kuda kuvhunyura zvekumashure uko. Because munhu wake yega akatombodanana nevanhu vari better than you. But akavasiya. Aivawo pakutsvaka kuti andiri kutsvaka munhu anoenderana neni. Akasarudza iwewe zvako munhu wewe usina chauinacho. But chiactor as a man kana uri mukomana, kuvharira kuratidze munhu wake, kubhilivhisa munhu wake kuti vese vakadanana navo havakwani pandiri, pauri. Wanyatsobhilivhisa munhu wako, ungava uri musikana, bhilivhisa mukomana wako. Wanyatsomuratidza kuti ava vese vakadanana navo kumashure havana dhoo pandiri. Ndokuti relationship yako igare, ilaste. Ingava marriage, ilaste marriage yako, inogara. Ende inosimba. Pane kuti unoramba uchingotarisa zvinhu zvakaitika kumashure, hayo, siyana nazvo. Ende ukada kuvhuvunyura munhu wake, anonyatsoona kuti munhu izvi arikuda kundotarisisa zvinhu zvakaitika kudhara, regai ndisiyane naye. Ari kundifungisa zvinhu zvakaitika kudhara, regai ndisiyane naye. Anokusiya futi pamusoro pazvo. Saka ndiri kuti kanganwa zvinhu zvakaitika kudhara. Ita life yako nemunhu wako, makatarisa kumberi, zvinhu zvako zvinokindira bho. Thank you guys. Like a Hellcat.